Tinokudokesai mabuja akanaka tauya nhau dzanyasi zuva rochinomwe mwedzi uno waNyamavhuvhu. Pasara 16 basi mazuva kuti tisvike kuzuva rosarudzo pakaita kunyangara. Kaitiringe zviri munhau dzanyasi, Nelson Chamisa nyasi aenda kumba kwaTinashe Chitsunge koochema nokupurura mhuri yache. Ipapa zviri kuhwadza wakomana kuti pasiwa mudzimai mubodzi noWapwere wairi mwana makore 11 basi pakaita kunyangara. Toramba tichindoti mweya wache dai wazorora murugare. Wachibva ikoko ana Tinashe wazobva waenda kumhondoro. Wanhu wangu wakaita kuta manyara chaiwo kuzara ikweyo, wachitetekera achireketa. Ipapa apedza kumhondoro bva aendapo kare kuNorton. Anga ari munhu basi. KuNorton wazoita kusvipiwa wariyo. Vanhu vakaburitsa mafoni kuisa mwenje kuti zviite zvakanaka. Aiwa, taita kufara nazvo kundozviona basi zvaita kuningisika zvisvino. Toramba tichizvitenda izvo. Kutoreketa iye akatoti munangarwa ngaareke achekuita zvaadaita zvokubira sarudzo, nokuti akaita zvokubira sarudzo nyika inotonge kabai idi pakaita kunyangara. Rekai tione kuti zvinenge zvichipera nekupi ipapa. Zanu washoriwa nonyika yese nokuti zvavari kuita zvozvisvinuba. Kureketa kuno papera sondo pano wagoburika tinoda machakaire ari gurukota rawamunangarwa ari kubuda achiti ndakupa mari yokuwakaumba kune iya bhinyawapwere rakaburitsewa mujeri richiti idhi huchiriya. Iyeye kwai ipapo agotopuwa nomari 200 pokarewo mari yokuAmerika kuita madhora 900 chaiwo. Zvakaita kunyangariwa. Unoita kusaya kuti kohoko naye wari kuita zvokudando kuda kusvotesa chere mubva nayo akaenda kuomangara kana kuti zviri kudini. Idi zvakaita kuoma chaiko. Akamboita muchuchisi mukuru munyika medu Johannes Tomana kwai akanga ndiye mumiriri wenyika yedu kunyika yeDRC. Aiwa, kwai akagwarashiwa uya. Ipapa wagoburika wari kureketa wagoti peno anenge akajisiwa chefu bva apfa. Heno pariba ari kuziva ipapa kwai anga aenda kunyahwa yaakabenhukira inondo yaita kuti agwarashiwe. Unobva waona kuti paribe chisvinu. Idi kakara kuno nahuja kamwe. Rekai tione kuti zvinosvika kupi izvozvi. Asi zviri kuratidza kuti paribe chisvinu. Wari kuita kunangidzirana wega wega ni kawerewere vanenge vachindonangidzirana basi kuti ndiyeyu. Rekai tione kuti zvinopera sei izvozvo. Wamunangarwa nyasi wanga wariko kumba yehurumende yonyika, State House pachirungu, wachiparura vari kuti iyo lawyers for ED pai magweta anoada hede ipi kai. Rekai tirambe takaoringa ipapa kuti vanozvipedza chere zvavari kutandazvo kana kuti kwakukika kodhonza raakupfaka. Rekai tione kuti zvinopera sei ipapo. Tinenge takadoringa tichikunyepai. Papera sondo pano vanhu vagoita kupfa nokuseka hawo. Wari kuseka wasekera mai pawagoburika wari kuti pasi nombavha wakasaya zvino wadaira. Unobva watoona kuti wavhiringana nowamwe wabiyawo ipapa. Wamwe wagoreketa tuzvibhende wachireketa wakahwanda hwi kuburika pachena kuti aiwa zvavari kureketa zvaari kugoti pasi nombavha sei. Ari kunangidzira wakuru wenyika. Unobva waona kuti kuvhunduka chati kwataraka unotonga watoita kuti ndabatiwa ini. Heno mabiya angu kuti zvichapera mushejere ticharamba edu takandoringa ipapo. Mapurisa agoreketayo kutoti nozuro pamuzinda wavo paHarare. Iyo kamba yopaHarare kwai yagovhiringidziwa nomwoto uribe kuzikana kuti wabvepi kana kuti watanda papi kana kuti wapisei. Unobva waona kuti paribe chisvinu idi. Rekai tione ipapa kuti paribe chanja chofeneka kana kuti panenge pakaningisika sei. Tichakunyepai kana paine zvimwe zvinenge zvazoburika. Idzo nyaya dzinokufirefetana mukati idzi kwai mukuru weguta reHarare Jacob Mafume izvezvi taakumboita basa rokutsvaka kuti madhiri akazoita kuti kambani yeWestprop iboye ivhu rakawanda kudaro muguta reHarare akambotekaidziwa sei. Pakaita kunyangara. Rekai tizvione ipapa. Tatomirira kuti watinyepe kuti zvizvo wanenge waboya ipapo.
ticharamba takaringa. Kwai kuno vamwe pokare womunyika medu muno wazobatiwa wari munzvimbo yeSouth Africa. Kwai ipapa wakanga wasiya waponda kamwana kamupwere kamusikana bvowatiza wachienda kuSouth Africa. Kwai zvakaitika kunzvimbo yokwazvimba ndoko wakamupondera wakagonyepa kuti kwai achaiwa nozvidhoma nokudini pakaita kuoma. Rekai tione ipapa kuti zvinopera sei. Tatonzwa kuti wamirira kubenutsiwa unyika kwedu kuno. kuSouth Africa mutemo unokona kuwachengeta asi pawanondobira basi aiwa zvapfa. Rekai tione ipapa kuti zvinopera sei. Mubvanayo dai mweya wache wazorora murugare. Kwai hurumende yedu yakabenutsa vanhu vanga vari vemapepa masvino okugara munyika medu wanoita 600 chaiwo kubva pakatanda gore kusvikira mwedzi wa10. Mwedzi mitanhatu wachidzinga vanhu 600 pakaita kunyangariwa. Kwai ipapa wagototi vamwe vanosvika 240 noribodzi 291 pachirungu. Kwai warimo munzvimbo dzakasiyana siyana wakatomirira kubenutsiwa nyika dzavo. Pokare vamwe vanoita 40 nomubodzi. Kwai iwavo 40 nomubodzi wakatomirira izvezvi kuti vamboti zviri kutekaira sei, nokuti vari kuferefetiwa kuti vanenge vakanyepera mapepa yavo nezvimwe zvacho zvochikoro nezvimwe zvakadandando vanenge vakanyora zvokunyepa nokuisa mapepa okunyepera. Rekai tigoringa kuona kuti zvinopera zvakaita sei. Chedu tinoramba takandoringa. Kai tiringe dzomutambo tiri kufarawo kunyepa kuti kwai kuda kwashe mahachi izvezvi akaenda kutambira kunyika yekuGhana kuchikwata cheMedeama aiwa tomushuvira kutamba kusvinu. Rekai tigoona kuti zvinenge zvipera sei. Tikaringapo kare idzodzo mutambo webhora dzakatambiwa musi womugowera. Green Fuel yakaita 2 yadha 0, Chicken Inn ikaita 0, Shisham ikaita kabodzi, Ngezi Platinum ikaita kabodzi, Bulawayo Chiefs 0. Black Rhinos chauya chipembere chakasaya kana zvokudya ipapo chikaita kabodzi. Cranbourne Bullets ikabva yapfura mabara 2. Rekai tione ipapa kuti zvakadini. FC Platinum yakajiwa noSimba Bhora 2 kukabodzi. ZPC Kariba noHighlanders Boso dzikaita 0-0. Highlanders Boso ichiribe kujiwa kureketa kuno yati yajiwa toramba tichizvitenda izvo. Rekai tione kuti zvinopera sei. Wakatamba noZuro Dynamos Dimbare yakahwapurirana noBhora iyo kuHwange zvikabva zvaita 0-0 paribe akaja mumwe. Herentals ikaita 2-2 noTriangle. Manika Diamonds ikazojawo chikwata chaFarajerewo kuZanu PF 2-0. Aiwa toramba tichizvitenda kuhwina kumanika ichitamba noKepekepe kusvinu. Rekai tiringe dziri kuitika pasi rese. Wari kuramwa kutakura vanhu womakombi okuCape Town kwai izvezvi kwagwarashiwa mubodzi manje zvatanda kushinyangarako. Rekai tione kuti zvinopera sei. Tiri kundoimba kuti zvinoita tusvinu kani. Hino zvazvamboreketeka izvozvo kuti kwai kuchaita kupera kwazvo nyasi zviri kuningisika izvi zvinu. Rekai tinoramba takaringa tichigokunyepa hii. Apawo chikwata chikoro chofundo yepamusoro choUNISA kwai izvezvi zvichanzi chaakutorehwa masimba acho kutonga nokuzvitonga chegani zvichibva zvaisiwa wanotonga ipapo nogurukota rinoringa nezvofundo yepamusoro. Zvazvaita kunyangara pokare. Rekai tione hedu kuti zvinopera sei. Tikabhuruka kuenda kuKenya aiwa tiri kufara kuti kwaiwo Dhinga naRuto wagobvumirana manje kuti izvezvi wachimire zvokuratidzira nokukubana nokudini zviri kuitika zvese izvi. Tiri kuramba tichizvitenda dai zvaenderera mberi idi zvireke kuramba zvichigwarasha vanhu. Nyika yoNiger kureketa kuno iri kuziva kuti yoita sei yabva yapfika iyo nyika yavo kuti kureke kugweta ndege dzinoporika nokupfuura nokubhura nokudini pasaike kana ibodzi dzinopfuura nemunyika maomo. Rekai tione ipapa kuti zvinodini. ECOWAS wagoreketa kuti watoda kutoronga izvezvi kuti waite musangano kunyika yoNigeria wachigoreketa kuti woita sei nokuti chiri kuwahwadza kadzi nyika dzidza dzabatana iyo Niger, Burkina Faso noMali. Apa paita kunyangara. Wabva waona kuti pokare
dzanyanyitsa kuwanda nyika dzokuti zviite zviri zvavari kudazvo. Rekai tirambe takaringa hedu kuona kwazvinoenda. Tiri kufara kuti wabva nawo kuNigeria noSouth Africa waitamba mutambo webhora wonhabvu ikoku mutambo wepasi rese wabenhuka. Haiwa, tiri kuti makorokoto wakaita tusvinu ndo kutamba bhora chaiko kunodikana kuita uku. Uhi kunoitiwa nevarume wokwedu zvakaita kuoma chaizvo. Ipapo Rafael Varane paiyagonyora ari kuchema-chema kutoti komana wendo unoti chaita kubuda chitaka chaiko nokutamba bhora nokutoti pasondo teketamba katatu kana kairi. Ndo mari dzacho kuti muzive kuti muri kudya mari. Saka yagoreketa kuti aiwa zvisvinu zviri kunyanya kuti kora tinotodokerera tadichiwa nazvo nokubva tatadza pokare kutamba kusvinu. Rekai tione ipapa kuti wachazviita sei. Tinoramba takandoringa hedu. Aiwa mabucha, rekai tigumire pano kwanyasi. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.